Hi guys, welcome to TV Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Muri sei kuma TV ese enyika. Nelly Kadungure, sister ya Jinimbi, has been summoned kukoti ya mambo over chikwereti cha Jinimbi che $9,000 yestand yari kunzi ana kupedza kubhadhara. Munongoziva mega genius akavaka imba yake yakanaka zvisingaite kudomboshava. Zvinova izvo zviri kuita kuti vanhu vabvunze kuti aiwa mamba vanenge mbavha varida kupema mari sei vakutaura izvezvi because zvakambonzi pakanzi zvikwereti taurai havana kutaura. Vamwe vanhu vari kudedza kuti aiwa genius nemota dzaitenga dziya nekuthrowa ma all white party hapana zvakadaro, hana chikwereti, muri kuda kumubira, muri mbavha. Mumwe munhu auya akati apa vakaisirwa tara muruzevha zvimwe zvinhu ngavangosiye zvipfure musadaro. Mumwe munhu akati usaore moyo kani neri yaMwari anewe. Mumwe munhu akati government must investigate itself. We as Zimbabweans, we are sick and tired of these silly games. Even vanhu vanotengeserwa mastands asiri pamutemo, iyo government yakanyarara vachidya vese, wozodzoka wopanyirwa imba yako. Vanhu to be honest, kubata nkunzu daylight robbery. Munongoziva mega zvikiitika muZimbabwe, unotengeserwa stand zvakanyasonaka, government yaimbofi yakauya wovaka, after many years yozouya government yakudedzera kuti wakavaka pasiripo. Vakadii kuuya ipapo pawakatanga kuvaka pacho? Saka ndizvo kutaurwa nevanhu. Mumwe munhu auya akati imba yonyangirwa negororo iro vachireva mambo. Mumwe munhu akati mambo vakuda kubira mwana. Mumwe munhu akati 9,000 stand yekumusha mambo ava imbavha yekupedzisira. Kutaura pakafa mufi pakanzi zvikwereti haufa. How many years now vakuti ivo pane chikwereti? Ndo zvataurwa nemumwe munhu akati mambo itsotsi. Mumwe munhu akati nzara yapinda manje vakufunga mari iya. Mumwe munhu akati parongwa zheti. Mumwe munhu akati mastands ekudomboshava ndo akunzi ma 9,000 musadaro guys. Mumwe munhu akati mambo igororo chairo after how many years now. So handizi guys munoti kudii nazvo, ndo nyaya iripo zviri kunzi mambo nemumwe mukadzi ari kudedzera kuti Jinimbi haana kupedza kubhadhara. Mukadzi wacho angaidedzera kuti baba vangu ndakaenda navo tikanotengesera genius imba, asi baba vangu vari kupenga. Saka mambo vabvunza kuti saka chii chasina kupedza kubhadhara. Mambo vakadedza kuti anofanira kubhadhara $9,000 zvarambwa nevanhu. I don't know guys tinoti kudii nazvo. Vamwe vanhu vakadedza kuti genius aivakaromba paakafa mufi sezvinhu zvake zvakupera zvichitengeswa because the Dreams Club yakatengeswa, dzimwe mota dzakatengeswa. Handizi guys tinoti kudii nazvo, asi vamwe vanhu vari kuzviramba vachiti genius aishanda zvisingaite, asiyana neuyu wezidumbu anonzi seWiknel ari kupemha mari achibira isusu maZimbabweans. Ndo nyaya yanga tati tikuigirei. Nelly ari kunzi ngaabhadhare mari. Kana akatadza kubhadhara mari vanogona kungomutorera imba yacho yese because ndo paakavaka genius. Vanga vachitaura mai vachoona ivo vanenge vane dzungu. Munongoziva mega genius anga ine taste of cars, anga ine taste yakawandisa izvinhu zvakasiyana. Handizivi guys, ndo nyaya yanga tati tikuigirei because nyaya iyi yakutaurwa izvezvi after so many years mufi akafa akashaya. Handizi. Thank you so much.